Udorwedu makeke baby. Trevor Dongo azopindura pamadande mutande mushure mekupisirwa flat rake negirlfriend yake, izvo zvakaparadza basa raakashandira kwemakore rinosanganisira midziyo yake yemustudio, midziyo yemumba nemagwaro akakosha. Mhuri yeZimbabwe kusangana zvakare panonzi pano patinokupakurirai dzese dziri kupisa pasocial media nemunyika yedu yeZimbabwe. Kana iri first time yenyu kuvawo pano, ndapota bayai apo pakanzi subscribe kana kuti follow, mobva malaika nekushare video rino. Izvi zvinobatsira kuti risvike kure kune hama neshamwari dzenyu dzisati dzariona. So mukutaura kwake in his emotional statement, Trevor aratidza kushushikana pamusoro pemabloggers avo vari kushambadza nyaya dzaari kuti ndedzenhema idzo dziri kusvibisa zita rake. Ataurawo kuti akatsva zvakaipisisa nemoto uyu achiedza kuprotekta midziyo yake. Pasinei nekurwadziwa kwake, atenda vose vakaramba vakamira naye kusanganisira vaimbi yake neshamwari dzake dzepedyo. Zvakadaro meseji yaTrevor yatora shanduko inoshungurudza paanyora kuti haasisina tariro yekurarama, anoda zvake kufa, zviri nani hake kuti afe. Aratidza kunetsekana kukuru mupfungwa, achitaura kuti nguva dzose akanga ari baba vakanaka neshamwari yakanaka, but now he feels abandoned. Ataura kuti mimanzi yake isati yareliswa ndiyo chete yakasara paakatsva zvinhu, ndiyo yega ichaita kuti mafans ake vamurangarire nayo kana afa. Mashoko ake amutsa kushushikana pasocial media, vazhinji vachimukurudzira kuti arambe akasimba. Zvichitevera izvi, mudiwa Hudu abva apindira achibuda pachena kuti iye nevamwe vaviri they are prepared kubatsira Trevor to get back on his feet. Mudiwa offered Trevor a fully furnished one-bedroom apartment to start afresh. The public now awaits to see if Trevor will accept the support and find the strength to move forward. Ndinoti rambai makashinga hanzvadzi.